Right, muri Zimbabwe manyai panapa muone zvaudzwa vakuru vaya manje handozviziva kuti kuona zvasvika pa the extent yazvari akuru pasina nguva refu because mashoko akadai swaya especially achibva kune vanhu vatinoziva kuti vakazodzwa vakadaidzwa vakadaira vakanzwa inzwi chibva kuti nguva inenge yasara pfupi but without wasting much of the time tingopinda mune nyaya dzacho tichionesana zviri panapa ndinenge ndine umbo saka ndombotanga ndamboita zvandiri kuda but ndinobva ndangoshandisa mukana unoyu kuzivisa maZimbabwean wese ari muSouth Africa muno ari kuda kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana start permit ndiri kuti bata company inonzi Education Research iyo ine namba dzandaisa pa screen muchasara yenyu mune namba ipapo but chibva mangonzwa nyaya iri kuitika zviri kutaurika panapa because pari kupisa zvamanje manje iza ndatauri zvichimunya munya kani. The presidential mafia needs to be warned. Please warn them. Kana uine hama iri ku presidential mafia, kana uine hama iri mugurupu rana Andrew iri, vaudzei kuti vasanyanye kufarisa vachirwisa vanhu vari mupower, vachituka vanhu vari mupower, because power can shift anytime. Tinozovanzwira tsitsi mangwana zvinozosiririsa. Vaudzei vadzikame. Kana kuri kuda mari, zivai vanhu vekutuka nevanhu vekurwisa, zivai kwekutambira, musatambire kunonyudza. Mangwana ndinhasi, muchiziva kuti zvinhu hazvirambi zvakadaro, muchiziva kuti hakuna anogara nekusingaperi, zivai kuti ushe madzoro. Musatambe nevanhu vari mupower. Mangwana munozoindepi? Kana wauri kutuka iyeye ariye akutonga, mangwana unozoindepi? Vanhu ava vanoshanda vese. Saka iwewe ukarwisa munhu ari mupower, ko akamuka vakaita end off, unozodii? Tiite zvinhu tichiziva kuti mangwana zvinochinja. At the same time, this is the right time to persuade the persuaders, not to persuade the current president to extend his term in office. Kana paine vanhu vaMwari vanotaura vachiti it's possible, kana paine vanoti it's possible to amend the constitution and to extend the term in office, I don't know. That one I don't know. But what I know is there are people vanouya in the name of God. Kune vanhu vanouya in the name of God. Vachiti Mwari vari kuti, Mwari vari kuti. Haazi Mwari chaiye. Nekuti Mwari chaiye haangambofarire kutambudzika kwevanhu vaakasika. He invested a lot for the joy of mankind. He is worried kana zvinhu zvisingafambi zvakanaka kuvana vake. How can he be supporting zvinhu zvaanoziva kuti hazvina kunakira nyika? The lying spirit is working in you. Go and ask your God again to explain it clearly. Kuti ndo zvikufanira kuitwa ere munyika. Endai munobvunza zveMwari wenyu. Ndo plani yaMwari iyoyo. Mwari ndo zvavakaronga, ndo zvavari kuda, ndo zvinovafadza. Mune chokwadi nazvo. Makanzwa Mwari here kana kuti makafunga? Makaona mavisions here kana kuti makadecide? Hakuna Mwari vakadaro.
tauriranai chokwadi kuti izvi ndo zvandoda, izvi ndo zvandoshuva, dai zvadai, kwete kuti Mwari vari kuti. The handwriting is on the wall in blueprint.